taura zvamakawirirana nemunhu wako akati kana chinda kuenda kana chinda kuendesera kubhadhara mbeu. Zvino mwana wako akura 18 years dzakwana saka akuenda akuisiya abhadhara mbeu iyoyo saka isoda kuzoti ari kuenda rini because 18 years dzemusha dzadi dzakwana. Munhu akavadzana pe Hazvina basa izvozvo. Mhuri yatokura ne18 years tatakukudza kunoko. Saka umwe utagara makore mangani. Munhu uyu zvekuti nditi makore mangu ndangoti kana mhuri yangu akukwanisa kuti akugara ega handiti ka unosimuka unoenda. Pindurai mamubvunzo. Akuda kwake here. Pindurai mambo. Vanhu makore mangani kana ari 10 kuti 10 years makore vada makore figure unofundero uvaudza mambo ungaita zvii Zvanje kumatenisi. Zvanditaura pamberi pedare Sanjatara pamberi pedare. ichokwadi Ichokwadi. tokumbira Mwari vandibatsire Tokumbira Mwari vandibatsire. tokumbira kuti mutaure henyu zvizere Pamusoro pedare. Inini ndakapuwa musha wekuti ndigare 2011. Vabereki vangu vakanga vachiri vapenyu. Vandagara navo vachibva vashayika 2015. Vashayika 2015 kuvillage amba pandakagara pakanga pasina munhu. Pasara pasina munhu. Inini stand ndanga ndakutanga kuvaka. Zvandanda kutanga kuvaka hapana mudhuri wandandati ndamisa asi ndandagogora gogora ndakuti ndichitanga kuparima mbuya vandaigara navo vachibva vashayika. Ndichibva ndati pasina zvichakwanisa kuita izvi mhuri yangu idiki. Chibva tadzokera kugara kuvillage. Tagara kuvillage takagara makomana 3 vandinavo. Saka pastendi apa gore ra 2025 isi gore rapera pakauya vet officer wekumasasa achitsvaga pekuti akwanise kuisa zvipfuyo zvake. Auya kudaro akasoti ishamari ndakatengawo mombe dzangu kuvillage 2 since inini ndikunyanya kushandira kuno kutsvaga open space yekuti ndiise mombe dzangu ndichiita project yangu yemombe. Kana ndawana pekugara ndozotakura mombe dzangu ndese ndoenda ndikati kana muchidei pekuti mufanaisa mombe dzenyu hapana chakashata. Inini mhuri yangu iri kweidiki ende zvandina pekuti ndingati pari kushanda hapana zvapari kushanda. Chidini chiuya inoita se mise mombe dzenyu. Mhuri yangu inenge yakurawo muzongosiyawo stendi yangu yoita se vana vangu mbouya. Ini mwana wangu ari form 3 sanzano it's okay. Ndo kuya paakaita ndikati chigare henyu kuti muise mombe dzenyu kana mhuri yangu yakura kana aroro anouya panzvimbo pake ndokuira napatata kaita. Uchiita izvo village wakarudzwa. Saka ndakaudza. Randa village. Kuti sabu. Musha. Sabu ndiantaurira musha. Musha ndakautaurira. Musha ndautaurira. Pane kusanzwisisana kunozoitika kumusha kwedu. Saka zvimwe unozongoti vanhu vachona havangakwanisi kufadza munhu wese. Asi vazhinji vakati zvauya navet office zvatona kuti mombe dzedu kufa kwadzadzichiita zvakutibatsira kuti tane pekuchemera. Vamwewo vakakomenda kudaro asi vamwe vachi hapana zvakatiti. Pindura bemusha. Varunzi musha wakafara nazvo here? Musi wandakataura vamusha wakafara nazvo vakanga varipo vakafara nazvo asiwo vanenge vasipo kunun'uno nemagunun'uno anoita. Nekuti kumiswa kwawaitwa nedare ndekwokuti vanhu vemumusha wemuvillage 6 havasi kutenderana nazvo zvamuri kuita imimi zvekuti motora vanhu vekunze vogara muvillage 6 imo muvillage 6 mine vana varimo vaisha pekugara. Imi makutengesa misha yemonyeba kutawirirana tazodai muzukuru wangu toda kugarisa ipapo iyepo. Saka toda kunzwa chokwadi chakazara. Iwo musha ndonotipupurira nhasi kuti chokwadi takawirirana nazvo here.
inini angokama nemunhu inandi toda kunzwa pemusha kuti musha wakatenderera nazvo because musha tichangosimudza tobvunza musha wakatenderera nazvo musha ndowawisa nyaya kuno wakatenderera nazvo saka musha wakutaura iwe unomwe musha here usiri village 6 musha ndevillage 6 ndingadzoka hangu mashoti pakuungana kwatatakaita havasi vese vakanga vari pamusangano vakanga vari pamusangano vakawirana nazvo vakatopo makomenzi auti waita zvakanaka muno mutana vheti ofisa wedu aitinetsa kumutora kumasasa ine zvangopa zvishime zvedu zviri pachapa ukama hwedu handiti kozoita vamwe vanenge vasipo hauzivi zvavanozotaurawo vakanga varipo zvino musha nhasi ndowakuisa ipapa wati hatisi kuwirana nazvo uchatii kudari ndosaka ndauya kuzowana musha wangu kuti ndizonzwawo kuti zvangu zvinofambiswa sei mambo ndozvavari kutaurira kuti musha hauna kutenderana nezvakuti iwo wakawirana nemusha wakatengesa musha iwewe ivo vane mumusha macho vasina nekuti kugariswa kwedu apa ndekuti vanhu vari kuti musha medu mhuri yakura hatina pekuvaisa imi makutengesa misha saka musha wevillage 6 hausi kuwirirana nekuti iwo uri kunyeba kuti iwo wakachengetesa munhu kuti angochengeta mombe dzake unoti kudii nazvo haipapo panondiremera kuti nditi ndakatengesa inini kutengesa ndakatengesa munhu akakumbira sekuti ndakambozvita zvinhu zvandasingamboziva kuti mangwana zvinozodai ndakangozvirisa ndikati ano it's okay ndomunoti munoita nekuti inini lenda ndinayo yakatoita sei zvandiri kuita pari zvinhu zvakatongonipa ndakangozvirerutsawo ndinokuziva kuti zvino vachikaranga zvinonzi changani wakapara mhaka nekusaziva zvinoita wakapara mhaka wakatongoipara zvakadaro nekusaziva asi wakatongopara saka ndosaka unzwa panapa nemhuri yese evidence ndo yakusungirira kuti unge uri pano zvanasi saka iwe wauda uchiteera zvinotawana mambo madare avo uye uchapuwa nevillage anoenda nine mubvunzo oda kubvunza panyaya uchiwira nemunhu wako kuti achengete mombe dzanga achigara ipapo mune nguva here anomakanyorana pasi kuti nguva yakati kana chingasvika iwe uchabva panzvimbo ipapo kuti achabisa mombe dzake oenda kuti mamusina nguva yanomakanyorana mubvunzo wangu ndozokubvunza mubvunzo wechipiri wokupedzisira zvokunyorana handina ndosaka muri kuona vhiri 6 kuti waita sei wakatengesa dai makanyorana pasi zviri zvemwaka vhireji richiziva musha uchiziva vaimbokomborena asi kana pasina kunyorwa pasi zviri zvine kuti hazvina kunyorwa pasi kuti ndezvenguva yakati dai musha kuziva kuti ndezve6 months vaimboziva 6 months chakwana oita sei obva kana 10 years vaiziva kuti vanachaba asi apa kuti musha ukumagozva wakaona munhu ari kosika zvisina mwaka kuti vanogona kugara upenyu hwese saka ndo pandambudziko ndavarira kutaura nemakurukota kuti iwo saka vakunzi namambo nemakurukota uchaita sei panyaya yako kuti uchenese musha wavhillage 6 nekuchenesa mambo kuti nzvimbo iri kunzi haitengeswe vana vhillage 6 wakatengesa nzvimbo kuti vari kuona vanhu nomba kuchengeta mombe dzake panzvimbo vari kumoti ufuro hwedu hupedzwa nemombe dzemunhu akaita sei akauya muvhillage 6 saka mo uchapaita sei kuti munhu akambo uchadii nemakurukota aura zvako wakasununguka hausi mucheri naye sununguka kutaura pfungwa dzako tidzizwe ine hangu zvinhu handina kutombozvifunga kuti zvinhu zvino hanzi uchaita sei ndomubvunzo iye kuwirana kwatakaita nekuti hanzi uchaita sei nekuti musha hausi kutenderana nazvo musha wakumukira wasumuka kuti isu vana havana pekugara vamwe vatotora vanhu vavo vachiisa munzvimbo vachigara vana vedu vasina pekugara vakaoneraero isu naapa ndatiwo padii hatinda kuudzire zvokutaura tinazvo zvokudai ndandiri niwe ndaitaura chika sandikuudzire ndiwe unofanira kuti titaurire zvandichaita ndichanotaura naye nguva yekuti nguva yekuti iye akwanise kuti kana inda kuda stendi yangu
Vita sei ndo osimba zvake oenda. Ndo zvandakawira naye pakutaura kuti kana mburi yangu yakura uzongoita sei uzongofamba. Ndatendera zvino mhuri yako yakura zvakadini. Aronyera form 4 kuri. Yato 18 guys. Ane chi 18. Usaka tongoti mhuri yako yatitongerera pakura ndizvo. Usakura zvinoshita sei. Kana yakura nongosimudza wewe. Andi zvayakura kwete kana yakura zvayakura form 4 atokura. Kana aita 18 atokura. Kuita sei? Anofamba. Ha? Achaenda. Arikuenda. Anoenda ku. Mukomana kana akura anogara pastand by. Kuuya aripo akaisa mombe. Aiti ndienda chagopa katamba ndaita sei ndakusimudza kuzvibhedhlera. Saka wati chonotaura naye. Ndizvo. Kana usina chavakadya pari asi kutorere time. Asi kana uine zvawakadya achati ko wakundidai zvaita sei. Unyebe. Ndovhuri izikusa mupe. Usapedze nguva inyebera dai nekuti chaya wamusungwa. Kunoningwa watone mhosva kuti wabonyeka. Saka wataura chokwadi chako chonzwikwa. Wotongwa matongero anoitwa nechokwadi. Nekuti ko tangochidzokerai mushando wako unomonita kunyorana kwamuchaita pasi. Tsamba iyo yakune kuti munhu kana achibva muna June musha uchangoitoziva tsamba yako toda kukone kunyorana agreement iyo pasi. Kana musha uchita aiwa atasona ngachigara. Oya nitsamba iyo. Handizvo. Ndo mumvunza raida kuti ndine mumvunza kuti vanhu vazoita yekuti iwewe ndangwa munhu akaita nepfungwa dzakafanana. Waiti uchakumbira kugara pasi nevillage. Unzwizi woteketera kwavari uchivaonesa nemunhu wako pamwe dai ndanga ndiri inini asi isu kuno kudai tinozviramba nekuti chichemo chiri kuuya mazuva ese chekuti vana havasina pekugara tovaita sei. Saka chero akanotaura nevillage 6 rake vakauya kuno vachatiwa sei vana vomusha vasina pekugara. Saka da kuti nhasi dai vangotaura chokwadi chako pamberi pedare usapedze dare nguva. Kana une chawakapiwa wakatengesa nekusaziva toziva kuti wakatengesa kana wakaomerwa ukaita urwere toziva ipapo. Nekuti chairamba tsamba yekuti mawirirano. Saka taurire chokwadi muno. Aiwa kana usina kutengesa rakanaka. I think isu tichipiri tinenge tiriko. Asi vari panapo village 6. Muri moyo vachienda vanonyorerana pasi. Nekuti mwana wake ari kunzi akura atone 18. Saka tinotoimba izvo toti kusvika iyo mwedzi miviri kutera munhu anofanira kunge atobva. Handiri kupanzwa here shamwana. Saka tamburi taure chokwadi pamberi pedare. Kuti taura chokwadi pamberi pedare changa iri kana une chichemo dare rinogona kuchinzwa. Nekuti mhosva inoenda pamunhu. Pamusoro iyi zvandokumbira kutaura pavanhu vachipa hombo zvamuri kutaura tiri kunyora pasi. Saka nyatsoedza kubatanidza pfungwa dzenyu nekuti zvamuri kutaura mangwana zvinokusungirirai. Zvamuri kutotaura izvozvo techizvinyora pasi. Saka hatisi kukuti izvi musataure kana kuti zvitaurai. Asi zivai zvamuri kutaura tiri kunyora pasi. Ndangoti pave clear kuti mashoko ese ari kutaurwa haasi kusarira mhepo. Taurai. Panyaya iyi danga kurunzi zvi panetsa dare kuti kutsvaga nyaya yemunhu ikabva chokwadi dai achine chokwadi dai uya nemunhu wachagara achiti achikotanga kuti iso nemunhu uyu otopuwa nguva namumbonzi kuti kupa 3 months namwedzi umwe chiri andosvondo amen ubve. Saka izvi munhu yaita zviwa nemakurukota kuti anokusungisa mangwana izvo apuwa 3 weeks iyi makadya munhu aikura chimhangana kuti unotosvika nemakurukota Makadya makadya. Saka ndiri kuti dare tare chikwadi kuti munhu yana achimhangana kuti kunenge achimhangana makadya mari yamakunidzinga pano. Ende isusu nyaya yako atizoiteerere nekuti unenge wazvidza dare wauya kuzozama kunyeba. Asi mukana takupa kutaura chokwadi. Kana wakanzi ndichakupa mombe ndakwenda. Utaura kuti ndichapo mombe dzangu dzefudzi dzakati dzekuchengeta pakati. Tokunzwa changamire voisa mutongo wavanoisa. Sekuenda kwaakati ari kuita. Asi haana kuti iye anongoenda.
anosiyawo. Taura zvamakawirirana nemunhu wako. Akati kana tichinda kuenda. Kana tichinda kuendesera kubhadhara mari. Zvino mwana wako akura 18 years dzakwana. Saka akuenda akuisiya abhadhara mari iyoyo. Saka isoda kuzoti ari kuenda rini because 18 years dzemusha dzadi dzakwana. Munhu akabhadhara pei. Hazvina basa izvozvo. Muri yatokura ne18 years tatakukudza kunoko. Saka umwe utagara makore mangani. Munhu uyu zvekuti nditi makore mangu ndangoti kana mhuri yangu akukwanisa kuti akugara ega handiti ka unosimuka unoenda. Pindurai mamubvunzo. Pakuda kwake here. Pindurai mambo. Vati makore mangani kana ari 10 kuti 10 years namakore. Vada makore figure unofundero. Uvaudza mambo. Ungazvita Zvange kumatenisi. 10 years akakuda kuti vakatomupa zvakosi. Iwo zvati achandipa munhu. Iwo une zvakataura nemunhu. Zvisina benefit musi handiti. Nokuti vana vemusha kuti hatina pekugara. Hazvo benefita musha zvisina benefita musha. Panapa hapana witness yako sabata zina kuuya saka tongozvipiri shashika toona sabhutopica ya kuipa kana aiwa akaita ugagara zvako isu hatipindire munyaya nayo asi kana wakatotengeza aiwa ndokurambira kuminya ati nokuti ivo hatitengezwa kana wati kana zvako aiwa tinoona pasina chaanokupa agare zvake akatichasvika chipiriko manga watawana mamuta chipiri tinenge tiriko tuinzanisa sabhuka nengapo nemusha zvakare nengiri